Kwazwai tinochingamidzana zvekare. Chirongwa ndicho chimwe chete, tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi ngatipinde munhaurwa yakabvunziwa nemumwe muterere wechirongwa, mumwe anoteverawo chirongwa chino akandibvunza nhaurwa yekuti ko kana mumusha mune ngozi munokwanisa here kubuda mudzimu? Kana musha mune ngozi munokwanisa here kubuda mudzimu? Regai titaure nhaurwa iyi zvakanakisisa, tichibva nekumavambo kusvika kumagumo kwayo. Tinoda kutaura nhaurwa yekuti ngozi yacho yakambomira sei. Tobva ipapo tozoona mawiro anoita ngozi inozvitaridza sei. Ndiko kuti tinyatso kupinda munhaurwa yedu iyi yekuti kana mumusha mune ngozi munokwanisa here kubuda mudzimu. Tanyatsoongorora zvose zvinoenderana nengozi, kati zvizhinji, kwete zvese asi zvizhinji zvinoenderana nengozi tozviongorora, ndiko tigowana mhinduro yedu inenge iri pachena. Regai titaure nemhando dzengozi dzatokwanisa kuwana, nokuti vazhinji tikataura nhaurwa yengozi mungangoziva ngozi inouya nekuurawa kwemunhu. Ndiyo ngozi inozikanwa nevanhu vazhinji kuti kune ngozi inouya nekuurawa kwemunhu. Ngozi iyi inoti zvakare siyanei pakuzonozvitaridza kwainoita, nokuti zvinoenderana kuti munhu uyu akaurawa nemaune here, uye rufu rwaakafa kana asina kuurawa nemaune rwakanga ruri kurwadza sei. Tingati pachirungu, how cruel was it? Zvinoda kuti betsera futi kuti tinoona pachatarisa mawiro engozi. Asi kune ngozi dzinouya nevanhu avo vakauya sevashandi vaitishandira tikasavapa muripo wavo, vakapedzera vafira mumisha medu tisina kuvapa muripo wavo. Vanozouya zvekare, vanhu vakaita sevavo vanogona kuuya zvekare vachiti tinoda kuripwa, inenge iri ngozi. Ngatinzwisisei futi ipapa, nokuti tine zvimwe zvikwereti zvinozopedzera zvekare zvakaita sengozi. Ndosaka muchiona kuti parufu vanhu vanozopedzera vachiti kana kune munhu akanga akakwereta kana kukweretwa nemushakabvu, uyai titaurirane. Vanhu vanenge vachida kuti kana uchinge ukakwereta, kune zvimwe zvikwereti zvinopedzera yava ngozi, zvinongonota sekunobatana zvakanofanana nemunhu anenge akafa achishanda asina kuripwa. Saka kune zvikwereti zvinozopedzera zvave ngozi. Ngatidzidzei kuti kana tikakwereta munhu, kana munhu iyeye akashayika, tisati zvarova, nokuti munhu iyeye anokwanisa zvekare kudzoka yave ngozi. Ngatibve ipapo tunoenda panhaurwa yepfuma inogona kutsakatikira mumusha. Pfuma yamai, pfuma yambuya inogona kutsakatikira mumusha, kunyanya mombe yeumai. Kana zviya mai vachinge vashayika vaive nemombe yavo yakanga yava nedzimwe mombe dzakawanda, pfuma iyoyo inofanirwa kuenda kuhama dzavo. Nezvimwe zvakaita semapoto, hari, zvinotorwa zvechirango. Zvinhu izvozvo vaitorera zvechirango kazhinji zhinji kuti munhu asatevera pfuma yake, kuti ndanga ndine hari dzangu, ndanga ndine mapoto angu, ndanga ndine zvakati zvangu. Vanotora zvinhu zvechirango kuti munhu iyeye asadzoka yave ngozi. Kana mai vakafa, takati mai mutorwa, vanodzoka yave ngozi. Saka ndidzo ngozi dzatingakwanisa kutaura, dzatinyasoziva kuti idzi ngozi dzinonetsa. Kune dzimwe dzinogona kungomuka nedzimwe nzira dzakasiyana siyana, asi idzi dziri nhatu ingozi dzinonetsa zvakanyanya mukurarama kwedu. Tobva ipapo totarisa mawiro engozi. Kungozi inozombouya sei, kuti ngozi izomuka, dzinombomuka sei? Tine nzira mbiri dzakanyanya dzatinoziva kuti ngozi inouya nenzira iyi, kati inogona kuuya nenzira iyi. Yekutanga inzira yematare ekudenga yatingati isu pachirungu ndo natural way yengozi.
yokuti kana munhu akashayika akaenda kune vekwake vanoti mawiro awaita kuno hana kunaka, wakaganurirwa upenyu hwako, zvinoda kuti uripwe. Izvi ndezvematare izvi. Kana chiti ndezvematare tiri kuti munhu anenge aurawa kana kutadzirwa, washandiswa pfuma yake haana kuiwana, pane zvinhu zvake zvasakatikira kati zvasara zviri mumusha, pane zvikwereti zvematare zvinotanga zvagarwa nematare. Ndo patinoda kuti titaure ipapo. Angava munhu aganhurirwa upenyu, angava munhu ashayika asina kupuhwa muripo wake, angava munhu asiya pfuma mumusha make, matare anogara. Kana ari munhu anenge aurawa, dare rekwake rinosumuka ruenda kudare rakapara mhosva. Chero chingava chikwereti, dare rinosumuka runogara nedare rakapara mhosva. Saka pane matare maviri anogara pamwe chete apa. Ndiri kutaura matare ekumusoro kumatenga. Ndiwo andiri kuti ndiwo anotanga kugara. Kana mufi achinge afa, anosvika kudare rekwake. Dare rekwake ndiro kumatenga, ndiro rinoti wauya nenzira isina kunaka, wona wakasiya pfuma yako mumusha mevanhu ava, wona kaiwe pane zvinhu zvako, kana pane munhu ane chikwereti ngana ane chikwereti chako. Saka dare iri ndorotaka kugara. Kana kuri kupondwa kwemunhu, rinobva razosumuka roenda kudare rekumusoro kumatenga revanhu vaya vakaponda kana kuti vakauraya. Dare reakapara mhosva nedare reakaparirwa mhosva, matare aya anogara pasi. Zvonyatsoonekwa nedare rakapara mhosva kuti chokwadi vazukuru vedu vakapara mhosva. Zvino zvavakapara mhosva, vazukuru vedu vanofanirwa kuripa. Kana vachifanirwa kuripa, zvinogarirwa pasi nematare ari maviri aya akagara pasi. Hazvina basa kuti aurawa muNdebele, muNdau, iri dare nderechishona, nderechichangani, nderekwaMutoko. Zivai chimwe chinhu chimwe chete chada kungokuudzai chiri pachena, pane kuti vangati matare aya angagara sei, pamwe aurawa muNdebele, uyu ava vashona, kana aurawa muShona kuchiNdebele, kana kuti uyu zvakasiyana siyana. Chekutanga ndechekuti kana ari matare anonodyidzana pachirudzi, nokuti matare ese pachirudzi anodyidzana, ndosaka muchinoona kuti muShona anogona kubudirwa neshavi rechiNdau, neshavi rechiNdebele, neshavi rechisena. Chisina mumwe munhu anogona kutaura ipapo. Saka muSena iyeye anenge akapinda sei mudare reMashona, muNdebele iyeye anenge akapinda sei mudare reMashona, iye achitaura chiNdebele, iye achitaura chingava chichangani kana chiNdau, anenge akapinda sei mumatare aya, anenge achinodyidzana sei nechirudzi chipi mumatare iwawo, nokuti vakawanda chero n'anga zhinji dzinoshanda dzinenge dzichitova neshavi redzviti, nderechiNdebele kai, vanenge vari rinotobuda chitaura chiNdebele, rinenge rakapinda sei mudare reMashona. Saka zvisati netsa kuti matare aya anogona kugara ari emarudzi akasiyana asi agonzwisisana. Zviri kuitika mukati mematare zvine nzira yazvo yazvinoita, zvekuti murungu akauraya muShona, hongu vanogona kusadyidzana asi hazvirevi kuti ngozi hainopindi ikoko. Kune vanhu inenge ichingova belief yokuti chero vakurohwa nengozi yakunetsa, matare ekumusoro pamwe atadza kugarisana, nokuti pamwe haadyidzane zvachose panyaya yekuti ava varungu ava vatema. Hazvirevi kuti ngozi haibati varungu. Ngozi inobata varungu asi havabhilivhi kuti inenge iri ngozi. Vanenge vachingoti bad luck.
saka ngozi haitadziswe kuti ivepo nemhaka yekuti marudzi akasiyana kana kuti iwo haubhilivhi mungozi. Takazonzwa mamakristu kuti kana wana Jesu hakuna ngozi. Ngozi inongokurova uchiti Jesu Kristu kana mumusha mune ngozi, munongova nengozi chete, nekuti Jesu hanga uzoripa kuurawa kwakaitwa hama yevamwe vanhu. Zvonzi kwai ukangobhilivha chete muna Jesu hakusina ngozi. Ngozi inongokurova. Saka tanga tichiti matare anotaurirana, vakatadza nevakatadzirwa. Ponzi apa panenge pachida kuripwa ava votendawo kuti vakatadza. Ndo nzira yekutanga. Kozoita nzira yengozi inomutswa nemushonga. Kune mushonga unonzi nyamvuko. Ndo mushonga unonyanya kushanda unonzi nyamvuko. Mushonga uyu wandiri kukutaridzai unonzi nyamvuko uyu, mushonga usina kunaka zvachose. Nokuti pamushonga uyu unonzi nyamvuko, vanonosima mushonga uyu paguva remufi. Rinofanira kusimwa riri shizha, hausimwi uri mudzi, rinosimwa riri shizha. Shizha riya rinofanira kubata. Kana shizha riya rikangobata chete, muti uyu nyamvuko uyu unobva watanda. Kana uchinge watanda, panosvika nguva paunodonha mashizha. Panongodonha shizha rega rega panenge pachifa munhu, panongodonha shizha rega rega panenge pachifa. Hauomi zvokumanya muti uyu, chero kusina kunaya, unongoshingirira uchienda. Asi ukatanga kudonhedza shizha wakasimwa paguva, kunenge kuchifa munhu. Saka ndidzo nzira dzatingataura nezvadzo mbiri, dzengozi iri natural nezvengozi inouya nemushonga wakaita senyamvuko. Hausiwo mushonga wega nyamvuko, mishonga yemvuko yakawanda, asi nyamvuko ndomumwe mushonga uri very popular unoshandiswa navanhu vazhinji vanenge vachida kumutsa munhu. Handisida kupabata ipapo, ndichapabata zvekare mune zvimwe zvirongwa naurwa yekumutsa munhu muchishandisa mushonga. Handei tinotarisa pakuzviratidza kunoita ngozi. Right, tati ngozi dzakasiyana siyana. Ndo chokutanga. Tikati isusu zvekare dzinouya nenzira dzakasiyana siyana, dzimwe dziri natural, dzimwe dzinozoshandiswa mushonga. Saka kuzviratidzawo zvekare kunoita ngozi kunosiyana. Asi regai ndibate ngozi iri natural inomutswa nematare. Ngozi inomutswa nematare, chinangwa chayo kana ichiuya hachisi chekuuraya, ndechekuripwa. Ndo chinenge chiri chinangwa chikuru chinouya nengozi inomutswa nematare. Haiuyi ine chinangwa chokuuraya. Kuuraya hongu inenge yava nzira yekumanikidzira vanhu vasiri kuda kuripa. Nokuti ngozi ichiuya, vazhinji tingangotora ngozi as a bad speed nemhaka yezvinhu zvatinonzwa pamusoro pengozi. Asi misha mizhinji ine ngozi inogona kusatoziva kuti tine ngozi mukati memusha wedu. Vachingoti pamwe muchingoenda muchingoti imhepo, imhepo, pane mhepo yemunhu akazofira mumusha menyu, pane mhepo yemukadzi akazofa zvisina kunaka, pane mhepo yemushandi. Ingozi idzodzo. Asi dzinogona kuuya dzichipa mumwe munyama usiri munyama watinongozivawo kuuraya. Kuuraya kana ngozi iri natural inomutswa nematare yakuuraya, it is the last resort. Yazama zvese kuti vanhu vasaroorwa, vanhu vasabata pamuviri, vanhu vaite pamuviri pachibva, vashaya mabasa, paite chirombe. Mumusha mungoita dzimwe ngozi, njodzi, injodzi dzatenge tichingosanganidzana nadzo dzisinganzwisisiki, kusvika vanhu vafamba vanonzwa kuti chii chiri kunetsa. Vanhu vozonzi aiwa pane munhu akaganhurwa upenyu hwake. Munoona kuti ngozi yemunhu anenge aganhurwa upenyu nengozi yechikwereti hazvingauyi nenzira imwe chete, asi kuuraya is a last resort. Chero munhu anenge aganhurirwa upenyu, anenge afa achiita zvokuurawa,
anouya hongu nehasha dzekuti makandiuraya. Mawiro ake anogona kuve achirwadza kudarika mawiro anoita munhu anoti mune chikwereti changu mumusha muno. Zvinouya zvakatosiyana. Umwe uyu zvekare zvichienda nemaurayirwo akaitwa. Mumwe akaurawa zviri very cruel, akafa achichema, achipondwa, achirobwa, achiti vedu wechindiregerai, achirohwa nematanda kusvika afa. Kana ngozi iyoyo yozomuka inenge ine ukasha hwakadaro. Asi kuzouraya kwayo, chero ikauya ine hasha idzodzo, kuzouraya kwayo kunogona kuve iri last resort. Pamboita vanhu vapenga, vanhu vachipenga, vachiita zvimwe, vachirambana, vanhu vasingarorwi, vamwe vachidhandaniswa, vachirohwa kuvarume, mofamba motsvaga. Ko munhu afamba achipenga, mapengero munhu iye pamwe anenge achipenga, mapengero ekufamba achirova vanhu, achitema property dzevanhu, dzevanhu achiputsa achiini, penga zvine hasha. Zvinenge zvichienderana nemaurayirwo akaitwa munhu anenge achiuya nehasha idzodzo. Mofamba motsvaga, mozvibata, ponzi panoda kuripwa. Zvinoripwa apa zvengozi, ngatizive kuti zvizhinji zvinenge zvakagarirwa kumatare. Ndosaka pamwe ngozi ichinotsvakiwa kun'anga, pamwe chinofemwa kuti itaure, haitauri zviri mumwoyo make iye. Zvakawiriranwa mumatare akagarisana kuti imi makatitadzira, makauraya muzukuru wedu nenzira isina kunaka. Hadzisi ngozi dzese paiurawa munhu painzi munhu anoripwa nemwanasikana. Hadzisi ngozi dzese dzaibuda dzichidaro, dzaibuda zvakasiyana. Uye ngozi, chero matare paanonogara ichifembwa, ngozi ikafembwa kuti itaure, matare anobva agara kuti awirirane. Pamwe munhu yeye akatourawa panofembwa, anenge achitoudzwa nevedare kwake kuti aiwa apa chirerutsa, apa chita zvikati, asi tichingona chitaura nemweya womunhu anenge afembwa iyeye. Saka ndo zvinoita ngozi. Zvimwe zvengozi chero asiri iye, asi vanhu matare ari pasi agara akawirirana, vakakanda fodya pasi vachiudza matare ari kumusoro, vasina kufamba, isina kufembwa, kuti chionai kanhai mwanangu ningi, vanhu havazoya kuzokuripa, tagamuchira zvavauya nazvo kuti vakuripe, zvatataura kuti tinoda mombe 5 nezvakati, mungava muchigunun'una, asi tagamuchira zvavauya nazvo, chivaregerera chizorora kubva nhasi. Matare ari kumusoro anototenda izvozvo, zvikana zvisina undyire chete, zvangoitwa nenzira yakanaka yokuti vagarawo pasi matare vakataurirana, vanototenda izvozvo. Zvinozotendwa nei kuti zvizogamuchirwa kumatare ari kumusoro, izvo zviri zvinhu zvaitika pasi? Ndipo panhaurwa ida kutaura kuti mumusha mune ngozi mungabuda here mudzimu? Hongu, mudzimu unobuda mumusha munenge mune ngozi, nemhaka yekuti mudzimu unouya une juti rekuti uudze vazukuru kuti mumusha muno mune ngozi. Mudzimu hauyi uchirwisana nengozi. Mudzimu unouya uchitaura shoko rimwe chete rinenge riri kutaurwa nengozi. Chinonetsa maonero atakuita mudzimu kana mumusha mune ngozi, tinenge tichida kuti mudzimu urwise mweya wengozi. Hazvirwisani nokuti zvinenge zvakagara matare nechekare. Saka chero matare ari pasi akazogara, mudzimu unogona kuita instruct kana kutotaura kuti imi makapara mhosva, makaparira vana nhingi, endai munotaurirana nemhuri yamakaparira mhosva. Kati mumusha muno mune midziyo yakatsakatikira muno, kati mune munhu aive mushandi akafira mudzinza anoda kuripwa, munofanira kuripa. Mudzimu haumbouyi uchiti musaripa. Ndosaka mudzimu uchizokwanisa kubuda mumusha mune ngozi, nokuti haurwisani nengozi.
kana ngozi yakunovhara mudzimu, tasvika paya pakuti mave kupira ngozi mukati mematare, inenge iri ngozi yakarerwa kwemakore nemakore irimo, vanhu vasingadi kuripa, ngozi yopedzera yava nehasha. Mudzimu chero ukataura nengozi unonyiswa, unokundwa pamashoko, nokuti unenge uchiziva kuti une mhosva. Ndipo panozopedzisira dzimwe ngozi dzakunovhara mudzimu kuti usabuda, asi ngozi haigoni kuvhara mudzimu kuti usagara. Saka tinofanira kuzinzwisisa izvozvo. Ngozi haivhari mudzimu kuti usagara, nokuti aya matare emhuri. Asi yakuda kunoti mudzimu uchinobuda, ngozi inogona kuvhara nemhaka yekuti zvava nemakore nemakore zvinhu izvi pasina munhu ari kuzvigadzirisa. Saka zvongoti ngozi haichaoni the need yekuti mudzimu unge uchibuda, unovhara kuti muzvitsvake, muzviwane, muzvigadzirise, pamwe muzviripe. Kana dzava mweya dzemadzinza, ngozi inopedzisa ita semweya yemadzinza. Zvimwe zvinenge zvangoda kungoshandwa nekuti hatichazivi, hatinenge tisingarambi kuti chokwadi makatadzwa, asi kuti hatichazive wedu kuti kwakatadzirwa kupi. Chingoti tenderai vadzimu vacho vabude, tamboripa neapa. Kana vadzimu vakabuda, zvimwe vangazobuda vachitaura nhaurwa idzi, tizinzwisise kuti dzakafamba sei. Saka panoripwa pachikandwa mari yakare, paya pachitwa chenura iri ngozi yakare, hazvisi zvokuti tiri kuivhara zvachose, asi tiri kutaura nayo, tichiikumbira, tichingobisa kanonzi a token yokuti tinotenda mhosva. Asi chitirege yamatare edu agofamba zvimboita zvakanaka, tigona kuti vadzimu vangatitungamirira kusvika papi. Dzimwewo mweya dzinobva dzaendawo, asi takati hadziendi zvachose, dzinozodzoka kwapera magenerations. Dzamboshandwa apa, dzozodzoka zvekare kumagenerations mamwe, nekuti dzingoti ndakambokupai nguva se hamuna kugadzirisa. Asi mazukuru vanenge vasingachazivi kuti mweya uyu woshandwa sei. Saka zvinongoramba iri cycle, zvichingodaro zvichingoenda zvakadaro, uchishandwa womboenda, wodzoka, woshandwa womboenda, kusvikawo madzinza anotevera neanotevera neanotevera. Saka ngozi haitangi nokuvhara mudzimu, nekuti mudzimu nengozi zvinenge zvichitaura chinhu chimwe chete, hazvirwisani. Ngozi hairwisi mudzimu, mudzimu haurwisi ngozi. Vanhu ava, madzinza aya, matare aya anenge akagara nechekare, akanowirirana nechekare. Obva mudzimu wauya, ngozi inouyawo ichirwadzisa, mudzimu uya uchitudzira, uchizadzisa shoko rengozi kuti panoda kuripwa. Saka havarwisani. Zvinozongonetsa kana matare ari pasi, isu vanhu takurega kuripa, tisingacharipi ngozi iya, ndipo panozotanga kuita sokuti ngozi yakurwisana nemudzimu. Asi chiripo ndechekuti matare aya ainge takambotaura nawi vazukuru venyu hapana zvavakaita, ndo mavhariro anenge oita ngozi mudzimu kuti usabuda. Asi zvinenge zvava zvinhu zvinenge zvava nenguva. Saka mudzimu unotadza kubuda, nokuti mhosva mudzimu unenge uchitoziva mhosva, kuti tine mhosva yedu isati yaripwa. Saka mudzimu ipapo unogona kutadza kubuda zvachose. Ndo mafambiro anoita nhaurwa yengozi nevadzimu. Tizvinzwisise, tizive kuti zvingafamba sei. Ndini sekuru venyu, Sekuru Makono, umxambisi, the African teacher. Tosangana zvekare muzvirongwa zvinotevera. Ndatenda.